right. Apa manje ka tikanzi right nyaya panenge kuti ka hapana guru rekuti tangu group B. Group B yakubuda yakuendeswa. Ndopa ndanzi tikanzi right zvipo zvacho ngezvo mwakwenda kupi mwakwenda kudande. Kudande muri kuenda kuTete. Mwaenda kuTete mwazoka mwotunu kuTete. Mwatunu kuTete mwozopinzwa kudande. Ngokuti kumusha kwashata. Okay. Ndo mazuva akaura na Comrade Takawira. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo alwaka imanya dakabatesa Bari kwana kwa Hwisa. Kwa Hwisa kwa pana friend ya mwana kwa Hwisa manje Norman. Aigara pasite saka apa ese manje aniwo akambongari kuZAP Fusa. Saka manje swatakasvika isusuka since takabva kwaigara ana Hwisa ka kuDombo Shawa ka. Saka ngotaura kuti isusu hatisi weparty ba. Asi tiri warwerusununguko. Yes. Tati tiri warwerusununguko so. Saka ayana Norman Hwisa ana mai Hwisa akandaudza kuti chigandanga isusu mazanla forces. Amwe anoudza kuti mazanla forces akandofunga kuti maZAP Fusa. Okay. Saka takarwadza toitika tisu imi munongoti warwerusununguko chete. Yes. Saka takatoti ipapo takanda kuti separatani tikamboenda kutauni tikadzoka titsvake dzimba dzimwe mwogarapo pambari paya paSoldier Hall. Mwaigarapo umwe futi pakati tiri zere kudaro. Sometimes vataenda kutauni pokupinda paya pokupinde paflyover pekupinda paya. Ukapinda kudai unotsena kudai kudai. Kwende panogudza mupakosi paya. Ipa pangu pane kanaiti kirabu kangaripo. Yeah. Kanaiti kirabu kaya kaitengwe sadza manje. Aitenge sadza first. Kanaiti waitenge sadza ndikototenge chi beer. Okay. Saka manje takasvike mosoka apa manje ka ndanganda inini ka ndiende kotora motikari. Tangoti aisenze motikari tanga takusenzerani iya yamanje yanga kanzi Zimbabwe Police yanga inini kiri pamusoro so. Oh. Mama iwana ku? Tanga tatapuwa namupana wayamanje ataura andibhora noya aende kuna sekuru wake. Sekuru wake katanga atora motikari Land Rover. Tatopinda mabhaga anototingira itotiza tinomusatetoda kumadore. Munini motenge kanyorwa dzipolisi. Police. Apa soka time aizoona tirichita. Chita iya vanhu akambota seya. Tirichita mudhara Ruparanganda Benjamin Ruparanganda. Anga ari headmaster pamabhuku. Secondary. Ende dzatamuka indaita mutanda ndaimboende kumabhuku
ndaende kumabvuku ndoti chikwata ndimbono mabvuku kwasekuru wangu Nemota hiyo. aisho kwarupangata ndenda mota ndisvika kumabvuku tende panhikiri pachinatikirabvu cheko chei yanzani Red Bull iya iwo anga ari kuunited ka achinipa jazi rekuunited ndesapfutungwati iya kutara pfungo kurutamba kutodzima mbuya kusvika nesu wodokurasa muzukuru iwoya ngati nono handifika nimbuya kani aiti mbuya aipenga odokuraya muzukuru utafuye muzukuru kane unofuti ngati munyepa mbuya kufa kweko mwari anenge atoda kuti ufe sekuru wangu iwo taiwirana akazopaoroba titaiwirana sa anga ari mukuru kuunited anga ari inspector aiti uchimadya kana hadiso nebhashi ndakabhana rumbongoka ndabhana izvo ndabharere mwana wati akatoti tori bhashi kuti anayoko ndikurutondwa kuti vozongova naro izitomuvo ndikataura sekuru izvozvo aiti uchimadya takagara gara right ndinoti dhuu ndikati mandoita sei ndine furendivo apa tiri kutsaya pamatengi avo saka zvisiri kutsaya pamatengi tingaita sei apa ndaane furendi yanga ndandine kuunited furendi yakabva azobuda kunare kwako ndokupinde kuni kumafilling station yeikoko manje yekumapetroli kandiyanga ari mukuru ainzi izikere ndikati bheta kumona ndikatoenda sei ndikati ngatiende kotesizii taenda kotena masutusi sine masutu uyu mukoma wangu wokunikiri kumabvuku yavo inechitauya ndiri kuni kumozambika kunikiri kudharwika ndamboonera tsamba ndikati hanzvazvi kuno yakafa ndikati bhuko zvakarohwa nenhikiri nezvinoruma ruma izvi zvimamosito sakafa saka takanga tasangana mutauni zvokutoti iye akatoshandukaona iya saka ndiatanga tiri bhesi naizvoti susi taitopfeka apa tanga timutauni kuya aitotiende kotitengere mbacha tetumuzesi kwataitasiya kuvi kutomboshawa takangoti nyora zvinhu zvenyu zvese kuti zviregore zvakashota tetumidza sutu tiita sei isiri ndakagara muharame anofunga for 2.5 months sirimo tichijabura iwo aikotetiatesimwa mahodzi futi ari kuvoko kuti tichijabura tichida kuona kuti how can we do it straight kusina kana boboto nemunhu futi nditakanatsogwarira takazoenda manje tezizei apa tapa masuti edu rapa mabhe tikati ndikati tikanzi yesinesi yamwari yangu tikanzi isi mazvizvo ndikati handikuboereka ndikati ndiri bhoo ndikati chamwari ndauticha kuvi ndauticha kunhiri kwaseko ati uchiiwo manje ndishamwari ndikati iwe ndigandanga shamwari asi magandanga atiwaya saka iwoka kune chikwata mabhundwa taura kuti maticha achota maticha atomboone chi atomboona kuti rejaseti akamira sei chimboona matengi kuti anombotamba sei takatatirwa sematengi kuratidza apa iri ngepetrol iri ngedhiesel iri vati tirimo naye izikeuti iya kuratidzwa tikati rai ngevanoona iri ndorova nekurohwa iri tikati orati iwo manje ka after isi taenda iwona kumbira ofu kuti tisati chirohwa pana tiadestroya pana kuti
ukasingamuboni nyika ilushamwa tikati alright akakumbirawo futi yes sikubata from there kubata adzokera bataenda kuna ana mai Hwiza kuti tambodzokera kudzokera bataenda kotora boys yeah watadzoka nadzo manje mama kwakusvika vangana apa mbare manje mama mawanda zvakaita sei nam ta8 ma8 o matora boys dzenyu dzidziye manje tadzoka manje tikati right toita sei manje tikati right nyaya iri pana vangekuti mai Hwiza nyaya iri vangekuti nhasi kurova iwa chotaura pane umwe mukadzi wepasaidi wacho ari kutaura kuti kwai akanga anzwa amwe akazoitaura kuti pamba vanamai Hwiza paya pane zvo panenge panogara magandanga paya paya okay ndikati don't worry tikurova nhasi yeah don't worry musasono apa tanga taisisi patakangosvika soka takandepa next door payo tachera mnati kubasi mugadhi vatatsera vataichera vatasiya mugadhi mupsisi patanga takwenda tikati takwenda tautotora zvinhu kwatotora kusvikapo tasvika ipopo takaenda soka kwakuenda takatora neke mataxis taxi 1 handiri tichitora taxi 2 ichi 2 yacho same taxis pambari tabva taenda kubva taenda tapfuura kambozuma kuseri kwako kwanga kune masango seri ndokwatakazobva tari kuzoenda manje kwabva tasvikepo tangosvika panomira vanhu varienda kambozuma vaya tatipfuurei munjanjika yes kana kuti pfuure vanhu panogara vanhu vachienda kukwanani kambozuma mfakosi mpakose ipapo ndipandakatosvika ndaika ipapo tichosvikapo tikati panapa tikati zvinoite pana totoratengesa saka ngatirotenge taruwa sova ngatikauti njanjani ngauti tikaruwa amwe anozodisure zvakawanda tikaona moto wabuda masigeta away ngendaa yekuti ndomandata dhiraivha umwe ndikati iwo dhiraivha iwo unotedzere speed inonga ndiita indinandiri motikari zvapamberi nika speed inoita ndo unoitawo speed ende hatiti motikari flash hatidipa unodhipa tienda takadhipa kotova tizi tongamira sei kuti pamusoro apo padenga ndege dzonga dziri pamusoro erekanhu uchizwisi saka speed what I do is what we do also takaura speed ipo paya nakasvikapo kuva tamira saka vanhu ndinokumbirawo ndochobuda ini ndikati ndinokumbirawo bereke kuti muchase mbosuduka pano because panapa takuti bhazi ramukatitumire kumozambiki racho toda kunyika yedu ino Zimbabwe ini saka tisu vakomana vamwatumaya amwe andizizvawo singatizana panhasi saka mbosudurukai pano bo pano pachaita moto iya kwakurambirapo saka tanga tine mabullets ane moto aya andikati haatya tangatise mabullets ane moto batati each one ichisa kwakuti tsitsa kusemudenga kuti anikaputika nakatiza todigirama unomandati chikwata ngatiruwo iri manje ndikati iri batati tsitsa bam ndikati rimwe ndochoona ndikati no ukaisa rimwe tobva tafira pano futi iya mazimoto akabudapoka aimbanidoke moto umwe kutika
wakabuda umwedzi mwoto Yeah. rekuita pandikagomo chauti kuye unoisusu Yes. ndikati chikwata ndikadhiraivha speed yandatauraya utedzereni akuro motikari nepakati paya kuenda kule kunogara ningiriyo wane wekumozambique kuya papelling station kubuda uku kwanandi uku kubuda nekuku ndokubuda kwakwenda kotenderera kutendera kwakutoore pasi dhiraivha ndanga akutaura kuti chirwaiso dhiraivha rwaiso rwaiso kwakwenda kopinde rodhi nerekwamambo chinamura kwakupinda muso batakangopinda ndikati madhiraivhas imwe chidzoka henyu zatosvika takunda nebushi manje batazva panhingi tapa mabara takapa bara anokwana 4 kune nesamba tikati munopa mukuru wenyu motaura kuti tisambotora motika titaisenzesa sikanzi atsorit kubva todzokera zobva tabaya nesango hatisataenda soka takati ipapo ndizotasodayo ndichona motika dzakata mudungwe dzirubva kusaidi kwenamura ndikati motika dzingati dzidestroy idzo tobva tarobasi ndakazondokuona dzanga dzizemapuranga ndikati tinokwadza ubereke kedu ipofe ndikati ngatisiye kubva tarowa nebhasi mai batarowa takadaro torowa usiku uso hausiku tisu torowa pakati nepakati apo tichosvika parufu tasvika parufu zvezia tikazinzi tikati chichamboitika vana rungochema so kati panopatika rufu saka bhunu ripano harimbopupfuka nawo weteurozika tongopiwa kakapu everyday saka pano pane rufu rwombe saka tirisvautoti ause mungatibatsira kuti mutaure nebhoti kati hazvine simba kwakutore tsamba nebhobho nokwakunyora tikati isusu tisu maexcom magandanga police pano ngapauye mwombe yakatofa pano neupfu hwakawanda manikiri masaga mwombe yakaura udzinidzi tsamba yakaenda kunani yaende kunombunu kwakuisa everything yese kuputu kwautozikachisa kwenda soka takugarako vatandanana muchibhamu vatagara iko iwo setikaona kuchisikatazvo tikati sungatisu chopasi ngotore kura pasi zvakanyanya vatatoiwa chopa tabikirwa paive tatora futi tapaka tikati ngatirobasi uko achirubika iwo takutorwa basi mbungu taenda usiku ka taenda isatizi kuti rodhi tari manje ukape pamazoe paka ukaenda uchindoleka pande rodhi notongoleya wende bope mazo wendoleya rodhi notongoleya ndiyatanga tiri kuzasi chewe asi tichiona rodhi iyi apo kwe tichiona soka tichiti hatotasudayo tichiona pane zidombo rimwe tichitarisa so padombo tikati padombo panokwirika tokwirira pamusoro panokwirira pakati kuita imba like tichitasise mukati tichiona hatikutoona zvinhu zviri pasi tichiona bhunu soka ritonikira vanhu vari mumunda so isu mai tanga tapochi patabva paya tatapo marenkota eero anosenzeswa kwechinaya
saka takatapfeka maraincoat eyero desiso. That's right. Nyaya iri pana ndevirati nyaya iri pana pakande pane bhunuri. Pane bhuniro katotota tiri panext door apo. Tinongoti kunext door tinongobvunza kuti pane atanga tinaipo akati panext door paneripo kuti tikati ipopo tongondongoti abva tauzoridza ipopo. Echibva ndikati two boys ngazindi. Boys ibva tinaenda kunomwe mujipa. Ndatokuti gare ndaona adzoka zikanzi hapaiti. Zikanzi itachikusvika papaiti bapo. Tikati munotya ndikati regai ndiende ndega. Bana ndega one shuman boom. Shuke ndikati masera here. Tasera. Ndikati we pano sekuru. Autibasika ndikati achakauya pani pabhasi nikirapo. Atanda zuva ratataurwa re. Kandopetiri saka totora pfungwepo toizirepo tinowaridze magitari. Saka tode panotengwe chi pastoro. Saka pastoro padhuze panojepa. Saka ndikapaturi pano ndikati mungatiperekedza kuti regai ndimbe mukomana nomupereka. Ndakatopereka nomukomana umwe. Bhatari kwapasha. Bhataenda. Bhatasvika pana nikitera aitosona ipopo. Bhandati neumwe aitengesa neumwe futi angadziri. Bhandati mode makokora. Bhandenge makokora matatu nemabhanzi ndikati right. Bhandatanga kumwa ipopo. Ndati apurezende kumura matatu alvatatu usangatanyorana kupi kupeso. Ndatoda chekutora hade foji hade chi tenga zvichowanda paya ndiri right ndakwenda. Tikanzi regai timuperekedze tiripa taperekedza nemurume taudzokera. Svike papa anhu anga ari munhu atoenda. Ndikati yochenda hako shamwari. Thank you very much. Saka mode kwenda mega ndikati ndinoenda ndega don't worry. Don't even worry. Ndozvikona manheriyo. Vandaenda kubhandapotera pandaita kwenda bhandaita pana koresekondasese kwazotendana kudayo. Vandasvika papata boys akafara. Boys akafara bhandaita pazese pana fojana what. Boys atanga kutofara tatofara imba paya. Taimbira pasi. Which manje after that takazota toita sei boys. Ndikati right boys neiri pano ngatiende togara togara parodiya. Before pataimba motikari yakadzika kudayo. Ichibva kuno kudzika kudayo. Yadzika kudayo kati motikari ndakaenda kubvunza ndikati pandakaenda kotenga paya. Motikari ichapetuka here. Ikazi iri kupetuka manje my third time. Ndimandasvika nepozi ndikati ndakagare motikari yanzi ichapetuka town. Takazogara timwa hiro ana kokora tingati imwa and so on. Ndikati ngatindi parodi tagarira. Gare parodi paya ndikati M90 ngaende kona uko. Ngaende kupedzisira cheko. Amwese kuno M90 uko. Mukona ja. Ndayomira paya mota zi. Ati motikari iri kuya kana kuya. Autozadhiri yakuya. Unenge rikomero rokutanga uchibhatanga kumisa. Echibhati swat. Echiona pamperana mufusat. Achiona kuona M90 yamira murodhi manje. Akabva amira. Ndikati wabandazenda ndikati driver iwo unotori kumira sei mota yakaina mabhiriki iriyo. Akati unoziva munyika munomuka toda vanhu anozve nyika yavo. Saka iwo driver iwoka ini ndinda kudriver ini iwo auchadriver iyo. Ndikati poison kutaura uya anga ari peace wangu. Ndikati unouya kumberi
ndikati uyu anoona nezvekudya anoenda kushure iwo manje iwoka iwo wanga una dhiraivha kunoku wakoka unapo kushure zvese kushure zvinodyiwa ngazvidyiwe zvomwa zveimwiwa ndikati iwo tombotora zvimwe titotanga kuzvidya pana kwatanga kutozvidya ipapo kwatori ngatiende kwakupfudze motikari munoziva azvimwegezimwa kwabuda pamazobaya pamazedhembaya kubuda kupfudze kuya kuno kwabuda patogete kutomira funtown kwasvikaputika kwakuti iya takuti unototisa kwakudai futi kuti apandatatu nango kg6 kwauti ndoda pane maguruzeraba kwatombomira wati ngatirombotenge 4 jani kwatomira ayesi kwatoti ndaimbotenga kwauti ndakatenga iko zuva rakondokoti kumapasti 5 tikati tiri kupinda tichibvunza timwe tikati rodhekudhumbo sikati pamasobheri street tikati atoda sobheri road iyoya sobheri street Harare settlement Harare sitotuda nayo iya takabvaipawo nayo tatotuba pamabhisi apaya sopera pamabhisi mabhuna ngati vanga autobhise madhiramawo kwati ali pepepepepe iwo kwatodayo atikati bye ambum taenda asike mbum saka padombo sapa pokudzika padombo sapa ngoti ambuke bishana tatendera kati dhiraivha chidzoka hako neshikwata toyo mabara tikatondotozvisambotorawo motikari kazi aurati andazviona zvishuwa ndikadhondowari apa saka mumberesheni ari kupa kutimirira dzakapinda pamberesheni pakwatopama kusvika nditi kwati kwakajeka kuti mbu ngemotori koko iya kwautozimasikava asipfekai masikapa sika don't worry tora zvimane zvokuisa doro zvinoita anotengesa ananga zvimane zvokuisa doro topuwa tikati imi munoisa doro iro munomwa imomo chimunondoda motora muigadzike muchimwa the whole night moto chibviro motori kubvira kuti kwakajika kuti mubviri apo manje ndikiti sabhuku waaround there anga akorita about 36 hari dzangabika hari rutimwe andi neng'ombe kwakuise mugomo ndirarevanaka atwazvirati iya kwakuise mugomo so mugomo bvu aisi mugomo zhizhika isiti zvatopfunguka sikokupunguka kungopera kwauti hwerere chikandihamba igomo kwakupinde mugomo mweya kwausvike muhari dzakatoti kasakata kudokona mayuti akaita kuzara kudokona nyama iri besi besi tozosvika so tikanzira zvizviro kumutaura ngezvoti todi kumwa hwahwa tamwa hwahwa tichifara hapana anouya kuno pakana oro kwakuimba tichifara kupesaseka dzimwe ndai muchifara maiseni hapana nda nefutiba akaisa mheno vamushonga ire kana ndichitakaise muhari so achinyika so achitorwa kupapa tisina hembe so hembe nefute chisiya apa nezvozvo nonosenzesa papfuti siyaisa apo tichihomisana uchirohwa uchibuda takapamba maise meo tisina anything nakadzi kana doko anode asikana anenge anokumba ari tutu ndumezeka andakanapiro iya mabvuna akazaremo kana motibvunza kana oro kuenda
Tasika after that kubata teta sitete kubata ndazuva pfuma njika. Chikatete zikati ngatende kwana Musiwa. Pane kundu kwa Musiwa. Yes. Tikati ndokuti kusanganiswa tasangata kurwa pa ningiri pa sport and cement. Tasangana kwa Musiwa yako. Saka manje takazinda kubatangana nacho. Apa isisu takazonge manje ka apo manje umwedu akozwa manje. One anonzi Nhamu Kumbuzi. Saka manje takazonga tamubereka. Zvicho tangada kusenzisi Basco. Basco tunatangada kutakurisa umwedu. Saka manje ka tamutakurisa takazonda right. Tikatoita se tikati siswa patanga takakemba wana Musiwa amabhuna angapasha kuti ngati ngochinja base bisha ndingokuba mabhuna akabva ipopo kutotsvaga haizobata ngati kuzozwa okwaroro kuti ngatiende kwatorwa turubhindura bhindura kwatoyo kudayo tira bhindura kwaudayo kwatoambuka kwambuka kwenda mwachwaka kwatorwa pasi kwenda takapamba for 2.5 months siurwa pasi tichinetsana mabhunu uku manje ka mabhunu takanyetsana kupata zvipasa tasvika saka tazokotete soka it was after that kubata zviti umwedu wakwara but anga akuita zvenani bishara ati manje tazokotete tatawatete usiku ana comrade ningiri uyu Chamairira anga aripo vazoita whistle. After that anozobazoungana usiku 11 kubata zvopashi madrinks nemari tikanzinda mangwana torwa nemotika moende kumbovharawo takavhara kwapo mari kwachiti apinda apo andiri kuti apinda apo pako bhagi kuvhara after that saka ndokufamba katakaita. Okay. Anditi saka mazodzoka hondo 1979 Assembly Points mamuri kutete ndandiri pazengeza 4. Makadzoka mbamaya pazengeza 4. Pazengeza 4 kwaseke kuya kwaseke kuya tandiri vaseke paya paka takatangondo wasekera takatangondo waseke batazinzwa panopani ndizobvisku basekwa kundise kunyanga. Okay. By Eco Assembly Point. Eco Assembly Point. Saka ndazosvika paeko tikanzi uri driver ende kuHarare. Alright. Kubanazwa futi kuzengeza pfumazi. Ndokwazvinovandisa. Saka ndazobvaiko kubanda ndiro ku Parks and Wildlife. Alright. Parks and Wildlife kwakanga kwane munyato kuti ka ezizipura. Kujenzi kotime mazipura zvanga asikabvisiba. Mazipura aitorwisa nemunyato kudozotora Sanders. Hondo kunyika. Kuti Sanders kana ikavisa ikawina itozo Sanders. Saka angari kuzapo kwanikiri ngoma angari kusati kwanikira anoti kuBritain ba. Alright. Saka muri kuti mapedza 1980 makanosenza ku Parks and Wildlife. Andi ndokwa makashanda kusvika maritaya. Anditi. Madzoka makasangana kombre Tongwe. Bozo ngakutume kumishini. Kombre sangana. Vakati chi?
kometongo akatotaura kuti iminyuka ndati ndikasvika so otonipatira zvikuti ngoti ndakamboendaputwa kg6 Okay. because apatoka patakapewa kg6 ndakamboda kupinda kunhingiri kuchengetedzane asungwa Kuprison. prison saka gumbo rangu ranga asati raita Alright. saka ini ndakazoenda kuti kubana muzukuru wangu suwa anozishuma anogara vazarapo ndiandakazotofekisira so ndikati no ndigandise muzukuru wangu atoona kuti uba kuti ini gumbo rangu after that umandanzirati ungaenderi kupakisende wadrive kuitira ngokuti vanhu ari kurohwa ngemazipurasi akuti ane mashona bao saka anoti kana akaenda kusango zvezika ongoridzirwa futi ichitouraiwe kuzonzi angabuda pamberi weshumba manje saka azofurwa manje please kana edu apera andi mutatungo saka apera ikoko saka manje watize toda wanhainde ikoko saka ndowandakazoendeswa manje kusvika ikoko tozosvike ndakazoenda kupakisi ndakaendeswa kuchete goji ndakazonga ndakuta ikoko ndakazonga ndakudriva zoo 50 kakachikepe kamumvura kanomhanya sere tichiona kuti zvipembero zvedu hazvisi kutorwa handagaraiko zvokuti ka ikonenga kuti ndokwandakairikira sengoti hapana anganyimbodoti ndisaite basa ka ngokuti ini jindiwo time chaicha ini ndaisvaira kusaira bullet ndadaya ndairova 10 kana munhu akabata chinhu ndaibvisei ndaibvisa yaroti pa wotiona hausina zvakabata esaona urohwa futi ndaigona saka comrade member saka nezvamakaita izvi nemisheni yamakaita hondo yapera pane recognition iri yamakawana? Hapana zvandakaitiwa inini ka ndakaitwa kuti ka after that ka mudhara Mugabe akaatokoziva kuti ndiriko akabva ataura kuti kanzi right iwo community member uya kuno kubva nandeharare ndandeharare chikazinzi iwo uri kumboitei ndikati ini ndiri pamba pamai yangu nababa ndandorohwa nei kanzi muri angani ndikati izvi sofa tiripo 3 kuti ini nanhamu nalobo ndikanzi saka chikwata chenyu chekurwa matengi amwese akaperi kuzofa kufa kwakaita endai yana apa vakadzi vakauta umwese ngokuti wamwese anga akuchiri zvakadzika saka akabva ngofa dzacho saka manje indakangonzi ipapo wacho kanzi right iwe ungadepiwo kuti uone munda ngokuti amwarire minda 3, 4, 5 iwe usina kana nepaunogara kana paunochengetedzwa paunozochengeta hamuri yako ndikati ndindori kumba kanzi chedza wamwe wako saka ndakazvaringira foni amwe yangu tuaya kubva yakazwa muharara kubva tazoenda kwemudhara ndakazoenda kwaanhikiri kwamudhara pedesisi kubva tasvika kuti kanzi right toita sei iwe unoda kuve ndikati ndoda muchimani mani right umwe akati ndoda gweru kundoona mukumbuzi mani uyo mumwe akati ndoda konhingiri sisokogwera ndikati alright tikanzi alright saka icho ndikaende ikoko ndochaya foni ikoko
Ngisaja phone ikokosoka munhu wese anendeko anotaura kunzi woita sei kabva achaya phone kunomu saka achaya phone kunokwa amwe akacherwawo ndobva ndasvika kundikanzi right ngada kupi ndobva ndapo mapuraizi anokwana 6 here tikanzi iwe chichuza ronga ndobva ndachuza 1 ndachuza 1 soka ndachuza 1 ndoibva ndandokupiwa 150 hectares ndapa 150 hectares and pakanaka pakanaka ipo zvoti pane everything there zvoti after that manje pana ainzi kanye uya aisenza mu added timbers akaenda kotaura kanzi panende vandandiri kucheka kuti ndizoona kurima soni zvirombukiliya akaenda kotaura ari kuba imbavha seingaunzi mapepa ndakaenda kutopa mapepa nanoikapo ndamwe aindidofa tikanzi iwe tora pepa iri uyu akatosaina akatotidza munyika uyu akatosaina futi apa akatoti ndikatora mapepa aya ndikati ai mapepa aya akatosainirwayo zvaitobuda mapepa wanisi tikanzi hakuna akadaro go back saka ine pandandiri pandanda kucheka miti ndeita sei ndechimboita mupuranga like ndeita mupuranga angu so ndirimbotengesa kuona mari kude kuona mari abati zvakataza kane kwakutora munhu aindibatsira rako atora sepanonzi pachongwe kurefu ine kwakunditora kwakundiperedze mabhana kudara usiku na 11 o'clock ndazosvika achigara panapa iwawo panotomboya ukubayiwa ndikati pazvaiti ndagara paipa so andatoti after kunge 2 days ndona samanisi yasvika court mutare court mandaba ndazi mutare court andikoti yakanakidza munhu wese akanakirwa nekoti iyo ngoti munhu aitotize mukoti make mwanga ari kuti ndotokonzozota manjenje ngoti indaitaura ndika ine anambubai ndikati wakasenza kupi kutorusima ndikati ininika kupambo ngandaita step aitendera kwandairwa ikokosoka panga kuri kutosima ikoko ikoti yakanetsa iyo kunetsa chaicho atakaita ka 5 times tikati nyika nikiri koti yakoyo manjonjoro nekanye mwozotopedzere kuhigh court sisu majaji asisatombojaja tega kuonini ari right neari wrong ndeni tikanzi bvisai $30 ndiyobvisa $30 tiyobvisa zviubva teizoendaiko after 2 weeks yacho kushaiko kutobva tagara tikabvisaipo $30 tiyobvisa after that totopawa masamani mapepers edu ane zvese mukati zvakanyorwa zvese mukati kanzi manjonjori ndiye muridzi wepurasi takavhara ndane mufana wangu mwanga acho amakaziva nogara kuonekiri ku-22 case takavhara tangobuda kubatarenga bati apa ndairwisana nemalozi 4 ndai ndikada kutaura ini ndikataura unotosingwako wototaura udoti nditaura unotosingwa wototaura ndikati no hari saka ndokuita kwazvazvoita manzika kubva kuti kanye bhandi vadzingwa vasi kanye kubatiza muno bhandi kugara kusadza futa aizova kutogara kusadza futa akatotenga dzimba sono kusadza africa murume anga ane mari kanye anga anokama ere nakondomu kapi
Okay. ati uchi manje aizi ane mari that man is pakamberi pati palari akamberi kwemautarika akaise ng'ombe dzekuparari dziura 58 ng'ombe Alright. munhu wani Saka prazi rakaramba rirenyi. aiwa yezva ndichikwenda Alright. after that manje purazi ngerangwa ndoti gari ngatiti mupurazi ndasvika pa1 week kana before one week ndabva ndanzi ndaona motikari dzabva dzidungwe so mota dzekunda dzine masoja mapurisa mawati katika pa ndaenda koronga kuti uyu haangambokundi government about ndiana mai Mugabe managesi nouyu angati mwa mutaru ya mukadzi uya Mendichimani wanani akatsukwere tikati zvakufamba sei ndabva ndati ndabva ndaona DA aripo futi masoja aripo apa tikanzi haya kunoko because hapana kuti ngamboita ba sinzi pano kekuti munda unofanira kudhivaitiwa saka iwo uri mukwakubako saka iwo tautokudhivaitira titokupa mahekitari mashoma ndikati sei tikandoiripo saka DA wanditora tikanzi please manjonjo chanzi kai kana akada kuti heheka rwaingibara chete rapera izvo katika iwo angaende kotaura kuti ka iwo anode kutore chi iro parasika aende kuonyera kuti ande chimanman as a whole. Chimanman as a whole ka aende kotaura kuti because ine diamonds basi saka diamonds iri pasi mudiamond iri pasi ndo ari kuda saka aende kuti ka chimanman as a whole kubva nekunana Benito kupinda muchimanman kwakwao kwese saka they were very busy uyo akaenda akasene saka ndasvika kwakwasena Kasukere naMandichimeni namai Mugabe amwe chikanzi ari kubuya kanzi lake watoita lake bauta kutaurira kuti ndozvisinda routambiwa saka ndakazogara ikoko ndagara ikoko soka inini manje ndakatozoona time kwandaisiwa kwacho manje mumakomo mugomo usina kana anything saka ndakatonzwa nguva ndakatotopedzera ndati umwe anotaura kunga atori mazvake wegovernment wanati ngati ndasiyana mandagara nganagara umbana mamagara panapa sekuti uzvinonesa zvegovernment yemuno because chokwadi chatotoka haachidi ukataura chokwadi chakuti chikwata chemunhu mugovernment yemuno chokwadi chokwadi make sure kuti unofira chokwadi you die for nothing chokwadi ari unofira izvozvo zadziwe yacho saka ndozvindizvozvo saka ndangoti after that soka pandakabva kupakisika ndakabva ndakondiri kubvumba uko ndokwandakaona musikana mukadzi achidzira paledi yachimono kubva ndazvoenda kupakisika kubvumba uko ndatara namai Chitepo soko ndigumbo ranga rondokwata kugomanjo iso ndisa kubvumba ndobva ndazona musikana anogara kubvumba patatoda nazvo watatoona. That was 1988. All right. 88 after war. After the war. Indeed. Signed ndio ndogara. Indeed. Sa tukuna mune stroke yaka uyawo rini. Ndu ruoko rwadai. Ruoko rwa during the war time. Ndane ruoko. Ruoko rusoka ndakangokwara mara kwara vaya achisiwira ngasirwara sei but what happened now apa manje pakazoenda kuti
pane nhingiri manje kana vamwe vasikadizana uphefu akazondokuti ati kanti iwo because iwo ndokacha matengi saka zvakacha matengi soka kuti makamarumba sereki saka makarumbana perensi rakaromba mese gurupu yese kati ngeukama ngeukama zvaro kauti ndianokurambwa kuti ndinoda sabhuku amuba $400 amba $400 kana kwauti unasabhuku sabhuku aundishidza kwauti ini kwauti mudzimai angazizivi kwauzoendako kwasvika kwautoti kwatoti bvise $40 uzoragara ndikati $4 iyi mudzimoti kwanobvisira chii $40 kana ngondi anouraya anhu muno and zvichikae ndakafamba ka9 times chimbata sikati ndiyinzwa ndiye anouraya vanhu ndikati waigofamba sei ndisipo mukadzi akati hazviitirwo mutauro izvi munhu akandakautsvina kuti muite watotanga kubana mukadzi manje zvima izvi zvarongorwarawo saka ndirikwadziwa mukadzi arikwadziwa but like enough mukadzi anokwasaka kundirapa kundigeza so that's that kouya futi ka like yandakapinda futi kanika ndakandodzviri paripo vaidzingwa mabhunu paya echidzingwa muno mabhunu echirambira mamwe saka chikwatati kunedziwawo ana George Macherenje namwe so akachakaungana organizana yekuti ngatende kusidza memba tibatsire kudzinga mabhunu saka ndakatoenda kuti ibatsirana chikwata totera kutema rimwe takata kutema nedemo chako kutema nedemo chako kutema nedemo bharira paipo kutema bhunu chauko saka after that tanga kuti isusu ranga kuti tesisu kana tatiwana kuma11 tikati varume nyaya iri pange gavhumendi ngedwi isingati panene kamunda along the canal kutanga kuti mukana ugona kuti 3 hectares mukana so asandonomwa ndimbori marungu handiti nebasa ramakaita mhuri yeZimbabwe ichiona chamungade kuti vakubatsiri nacho kana kuti anenge angoti inini ndafunga kuti nditende comrade member nechakati ndikuona upenyu hwavari kurarama ndoda kuti ndivape chakati ndezvipi zvamungade comrade member kuti yatingati pension ichibva kwete kugovernment ichibva kumhuri yeZimbabwe ndo comrade vataitsvaga vekurova matenga ava aiwa inini ndoda kuti ndivaite chakati chamungade chii comrade wangu muno muZimbabwe munogoti munonetsa because munhu kuti umuti nditize kuti anenge atoti handinawo ini chendingada inini chendingada ndingada mvura mvura pana mvura patinofamba zvirofamba zvezvirofamba bapana munhu anoita 60 wati kuenda nekudzoka 60 about an hour something saka manje ndinenganoda imvura kuti ndione mvura pana 2 ndoda futi pano pati magesi tinogadziswa imba murungoiona imba yangu iyi ngeyekudhara sereki hapasina kana zvembava hapasina zvemba kana ura handi makaivaka musati maenda kuhondo hapasina kana zvemba saka ndo zvendingangoda izvozvo kuti kubatsirana nazvo kuti ndikapuwa kana chekufambisa motikari kuti ndifambewo nayo it's fine ndoona kana imba mutown imba ndikabva kuno ndoona kusvikira mutown muHarare ndimutare ndoti imba munhu wangu akabva kuno kana mwana wangu anozondosvika pamba and so on
ende kanda Harare handineseki kuti ndosvikira kupi kungosvike kubamba unosvike kuti apa ndosvike bamba kwakutogara ndeiona nemashefu handiti ndo zvendingangoda nezvekuti otherwise upenyu hwangu chao hwatooma because hapana kana pokuti zvekuti ndiite apa ndeibatsirwa pechana pechana nemari and so on sezvo ndingotambira hakapa kenditomere kati kadoko zvoti akatombovasi medication yakamira sei medication ndinayo okay but medication yacho is about kamari kacho kadoko teka kamari handikura mari yamunotengesa mishonga yamunoshandisa imimi navadzimai venyu kutenga mishonga akutenga zvozosensa that way kamari kacho enda kuti hamuna kumbotendera tikatendera izvo tine huku okay and so on kundotengesa ko and so on apa totengesa mapiritsi and so on and lucky enough apa takatotengawo kafiriji kesora ndokatoti nda ezvi manjika tingatorina that way of living nokuti mwana akaenda kotengesa something tototsvana something asi kunyanya nekuti atati dai ndikaona chekufambisa ndoonawo motikari yekufambisa ndoonawo mvura bamba panapa then ndoona imba ndozive kuti wanangu anenge ari safe ngati akapaona handiti kwai aende Harare anoneseka asi nongatizi aende kumba kwedu handiti ndaona kubva pese patanga tichitaura apa panguva yehondo musati maenda kuhondo mazoenda kuhondo chimwe chinhu chamaitamba nacho mukombe ini mazayondatira kana kuhondo kwacho futi kuhondo kwacho kati aimbomwa maimbonwa futi aimwa takatoenda takamwa ipo kwacho aranda takatomwa ipa kwacho tichienda ipapo takamwa saka aite zvakamira manje kumwa kwangu kwakushoma kwakongoti andaroko kungoti zvinodingetiswata apa tinotona ndaimboita zvamaimboita handitika saka vamwe venyu pachikwata chenyu kwasarai vatati vavo vaviri avo wasawairi vakaita umwe wacho anonzi America wemutsvanyiri what happened ngezvoti after war zvakaita ngezvoti after war manje amini zvakaitawo kwabva tobva muno muZimbabwe akutogarawo kunze kwenyika kuna mukoma wake alright akatota zvongoendawo kungotedziswa handitika haya amanjunjuri comrade member maita basa mhuri yeZimbabwe yanga ichikutsvagai anotsvaga munhu arikuzvinetsekera kuzvinetsekera ikoko ndo kwavanga vachikutsvagira kuti takuziva dasiye mukadzi wangu ndiandirondigezawo akandigeza zuru manheru uyu wakaugerai kundigera zvesodai ndiyayo ndiye uyu handitika aiwa anonzi Sheri anonzi Sheri manjonjori anonzi Sheri manjonjori sasakara handitika ndiyangwazi saka ini ndiri kutaura pandotora mvura dzekufambisa motikariwo yekufambisawo kuti tione tapombosei mvura rega ndimbonza kuna amai ndimuri kuchengeta baba ndikuona vane urwere watatinge ndovava kutorarama nawo imi semudzimai ari kuchengeta vamanjonjori tingati zvamungade kuti kurumendayo zvamungadewo kuti mhuri yeZimbabwe iri kuona chirongwa ichi nebasa ravakaita munguva yehondo inova nhoroondo yavatipa kubva nguva yatasvika ndezvipi inini zvendingada semunhu uri kuchengeta comrade member kuvhiringidza ngezvekuti dai pane wangakwanisa kundibatsirawo mawewisha kana nyange hurumende pakuti kwanisa kunge ndine mabasa anenge ndichiita pano anobatika
sekuti kana pana angafamba pachikwanise pangu anoona ndakutanga kuti basa rekuchengeta huku. Usaka anenge ari marodhirana. Marodhirana. Huku Saka mazai munozotengesa here kana kuti mazai aya kana achinge akusosodzwa ndati dzaakutanga kukandira dzaakukwanisa 4 months izvezvizvi mazai acho tinoita kuzviendesa kuma-incubator kune kwenoendesa kwabiriwiri saka ndokwenoenda ndichisosodzesa huku idzodzo dzakafanana nedzimwe idzi nonga chiti mazai akandirwa pano ndienda kososodzesa saka toda kuti bridge ndiyo toda kunyanya kuvandudza kubridha ndo ndiyo iridiwa ngevanhu zvakanyanya dzadziri 50 saka pari zvino hadzishasviki 50 ndasara ne25 pakauya bhechi rehuku idzodzi mamuine machongwe akawandisa saka takati titengese machongwe tikwanise kutenge dzimwe hukwana dzerudzi rwemasaso iwowa muchaona tikati tasvika kumberi uku kuitira kuti maita matsekesa mashoma machongwe akawanda saka tode kuti dzemazai dzinosikandira dziite sei dziwande ngekuti nharaunda iri kutodzida huku dzerudzi rwemasaso. Asi dzinonaka nekuti ukaifidha zvakanaka inonga ichiita sei inokwanisa kurema uremu huma 4 kgs ndanga ndagara ndichiite ndichiita zvekuchengeta dzimwe huku idzi dzemablack ostrich ndakati ndaendawo kumafestival sewarimi kubotanic gardens Harare ndiko ndakatenga rudzi rwehuku dzinonzi mablack ostrich dzeblack dzemurikuona dziri umwe saka wazhinji vari kuya kutenga ndikuti dzakakura idzi handichatengesi ngondoda kubhuridha idzi ndo dzindiri kukwanisa kutengesera vanhu ngema$3 handizvi. Saka pachikafu chacho pakamira sei? Pachikafu tinototsvaga ngochidwa muchisina ukwana tototsvagawo kune vamwe totenga togaisa makreshi idzo dzendataura dziri kudya takakwanisa kudzipiwa dziine chikafu chekutanga nacho saka pari zvino totsvaga layers dzekuti dzikwanise kuita sei kuchikandira nekutsvagawo zvakaita ana mhunga kune nzvimbo dzinorima mhunga dzichiisemo ozouya umu mune rimwewo gurupu rindakaisa umu mune mabrown sussex ndakatotengawo tuto zvikwana ndikwanise kuti kubhuridha pana anosvika pabiri saka mune mablack ostrich nemabrown sussex ndiri kuita saka ichi hachita tichaperera kutombomira kuti handimuri kuonawo chimiro chiripo saka fana ukazombotibatsiridzawo vambotiti izvi mapuranga izvi mukwanise kudii kugadzirisa nyaya yezvirugu zvenyu zvakamuka dzotosvike kuma300 towards Christmas saka takatombotiti budise kuti tione kubatsirika saka muri kuona dzagara kumba kusikwadzi mune masaso aya madiki awo masaso amwe takaisamo awo aya marodhirana mune 6 aya hafani kurarama hawo neidzi saka muri kuona pane makomba aya kude kuti titore mapo awo tidzimike apa tiite chimwe chikwere chetinowaka chekuti dzine dziri mudenga sezvakaite ichi asi dziri huku dzine tsigaramo ngekuti kuti tikwanise kuona zvikwanisiro zvekuti rambe tichiwaka zvikwere zvakadai jecha zvoita kuti tizotsvaga waya nemarata mapuranga tikaona anonga anotitakurirawo kwana Cresho Valley uko anoonekwa mumasawmill muya anongopa free ukaona chekutakurisa anopa saka tochizorowera chimwe chikwere kukicheni uko tine mabhuroira anokwana he20 unongochingoti watindoda bhuroira ukati riripo watindode rodhirana saka pari zvino tine inozi Mary Smith iri kuodzi yakati inenge ichide 200 beds pamwedzi wega wega saka kuti ndizvimaneje manje zvotoda
zvaunyase kuwandudzika kuti utange contract iyo. Saka pari zvinongotengese muloko kudai. Asi ndine muono wokuti ndende kucontract. Kuzouya iyo pacontract papo. Ingade mari kuti muziti ndapinda muproject yekuti ndikwanisa kuzoendesa 200. Tabatanidza kuti kutenga hukwana dzacho nekudaro mishonga wakazvirugwi zvingadiwa neeri kuma 5,000 pamwe nyinga yekustarta ndiyo pamwe zvingabuda. Nekuzoti masimendi marata ekuwandudze zvikwere zvacho ndikamboona kana inga kuma 5,000 zvao ndizokwanisa kubata mabhechi aya ngekuti iwo wanonga achitoda marodhana chaiwo akati zvakaite gurupu remasasu awo anodiwawo ngewamwe asi iwo wanotode marodhana chaiwo ekuti tomboti tikachengeta gare gare toburisa zombopindawo muchinhonga tota mujuru nekudaro. Saka dzinenge dzimbori mukati dzinoda chekudya, dzinoda security ngokuti nane muono wokuti maprojects endiri kuita aya kuti paunombobuda paya zvisasa zvichiparara baba angakwanisi kuzomhanyirira chikowo chasvika paida kuti ndingodai kuenda kuseri kundokuda kuti zvisvike zvikwere zvangu kune waya yemunda inoganura apo kuti maprojects angogara mukati kuti asaparara. Huku ikabuda inongobuda ichitenderera manheru dziita sei dzichipinda apa pasi apo ndakambori mambambaira last year ipinde uko saka ndigure ino necondition yendiri kuona hatichanditenderi kuti ndiende uko. Saka pendakatengesa mbambaira idzodzo ndakakwanisa kutenga mbudzi 2. Saka hasati dzaita sei dzauya hadzo asi next week dzinofanira kunge dzapano. Mari yacho ndaingoti chitengesera kunoti makandwa kuti kwako kwa 19 uko wanga achitengesa ndakamuti usandipe mari chengeta mari wozotenga mbudzi. Saka ndakakwanisa kureza $60 ndikatenga mbudzi 2 dzema $30. Saka last week wakati mbudzi ndaanadzo dzapo but izvozvi vanhu vakuti back to school nekudaro handikwanisi kuti nditakure vanhu nembudzi ndichazouya nadzo pane nguva inondobva kumakandwa nendisina vanhu ndobva ndauya nadzo. Ndatombokuti ndoya nemotikari yemuzukuru iri titakura kati don't worry ndinoti ndichazouya nadzo. Saka pa vana vangu vambokuti asati tisina zvakakwanisira pari zvino zvekuti ise chikwere chembudzi kwacho chiga ngatimborowera ipo pari kuti mbudzi 2 dzinomboita sei dzinomborarama dziripo tichibudisa tichisungira. Saka ndo maprojects ari pano kuti kati kuenda isiye mwana uye nemarabhisi kati mbudzi idzodzo mwana iye patani pane chikwere ichi akanga akatombogadzira kazvichipondi kake achichera mvura kuchibhorani kuya kwetakaura. Saka ndakazwa kuti mwana wangu waremerwa mwana chimbosiya timboita zvei zvehuku nemarabhisi tikazoite mukana wekuita mvura padhuze tozosaka pekuisa fichipondi. Saka kuita buda kuya kwakuri pachigiriji pabhiriji paya kana chigiriji ndisina propana chigiriji mune chimwere chemwana kuti zapana komuri ndazonga ndamhanya kupichi mwaona achitaura pa akafanika rubapa izvi andimunoona. Saka kuya kwenyu kwatondinakira inini ngekuti pamwe maikwanisa kuzonoke kuuya mosvika adini anga watostroke asikachava. Ndakarola siku nemuzukuru chikati sikuru ako handisi kunyasa kudziona mumusina akanditaura apa kwenda kachita sei amadoro adhakwa asi ndazosvika paanga ari patondopenda side zvawo izvi riri kungotera neruoko andi mazuva achitotaura ndozvikwanisa kuti ainisa kumuratidza kuti apo kunyasa. Saka ngezvimwe zvindoitika. Saka baba idai pamberi da kuti mufambe muchienda kune mota kwa achikutorai mukomana. Ndinofamba
Ikakwanisa kutibhadhara mari yanga ichidiwa 1200 ikazima mafamasi chibvisa 150 iwo bvabvise 1050 yacho. Saka madzimai anopota achiuya achinanika mifushwa pano inonga ichitowo mabhora, nyeve, mimba, mafruits saka dzimango dzari kuzama kuona kuti dzingaoma zvakanaka here izvozvi kuti dzikuse quality tinosienda nayo kumamaketi tazvida. Saka kude kuita kuzama ngekuti feni yedu yakafa, saka pano wakamboende koigadzirisa. Saka muri kuona mwasvika chisi kushanda, pane feni inenge iri pasi apa chichishanda nesola ye20 watts. Saka ngezvimwe zvetiri kundorarama ndizvo tiri pamusha. Saka zvese maapple, mango, mapichisi zvese zvinooma kana chinge riri kushanda zvakanaka. Nekudaro ndikona kuti ndiende kumagadheni ndikwanise kuona zvikwanisiro azviiti ndichiwasiya kwenguva yakareba. Uye zvidai pangaite rubatsiro rwekuti ane mwana wawati kure uri pano mukomana kuti pakakwanisika kuonekwa chekuti wafambe ndicho tichiwaendesa kumahospital kana uchida kufambawo wakwanisike kuite nyore yekufamba ngekuti vanopota vachitombodonha ngekuti rimwe side ravo vanobhalanza naro kuti wabatire kudai reichita sei richiwanetsa. Saka nguva zhinji vakauya vanotodonha. Saka zvikwanisiro zvakadaro ndo zvindaishuvira kuti iwo pachero zvavo zvaimboita mumashure havachakwanisi. Wana wechikoro chaiko tine wana vamwe vachikuenda kuchikoro, last born yavo iri form 2 pachikoro cheMhakwe primary. Pane mwana wesecond born yedu kakasiwa kaine 2 months ndiwo vanokwanisa kunge vachidini vachiritira mwana iye, but condition yewaari zvauda zvese zvinge zvichitakurwa ndini. Saka dai pane zviningakwanisika kuwandudzika pane zvimwe zvandiri kuita nekuwana rubatsiro rwekuti kana wakawana chekuti tiwatakure tiende kumahospital kana zvetinonga tiri kushanda pano tikwanise kozvitengesa kuti tikwanise kuwana mari yekuramba tichidini tichibatsiridzana nawo. Ngokuti ndikawasiya futi wakadaro wauda chikafu chiri nani nezera rawo hazvichakodzerwa ngori chero chewadya. Saka ndiko pane shure ngoti zvimwe zvacho kuti wangoti kana warwadziwa waende kwamutare pamwe pacho zvinodoti wafambe unomwe munhu asi nongozomanikidza kuti endai ngekuti pamwe zvikwanisiro zvitofambe wanhu wairi zvine zvisikaiti hatinawo kunyangwe kana kuti petinge tiine imba kutauni. Saka wanokwanisa kuti watomanikidza kuti waite sei waende kwamutare kuya kune hama dzimweni asi pamwe paya kugara zvawari izvi nezvawaita kare zvasiyana. Kare waenda pamba pehama peshamwari wachifambire zvaangada kufambira asiwo zvizvi hazvichaiti ngokuti wamunhu wauda kubatsiridzwa. Kugeza kutopfeka bhutsu chaiko uzvimukwa type yebhutsu dzida kuti wakwanise kushandisa. Wauda kupfeka bhutsu dzinosungwa kudai asi ruoko rwawo rwaruchaite sei haruchaiti. Takutokurudzira kuti wapfeke zvekuti wakadaiwo zvinoita. Kunyange kupfekedza hembe mabhatani unoti watoisawo mabhatani watrauzi wawasungira nekudaro. Saka utano hwawo hunonyasa kudini kundimirire zvakanaka. Saka dai pangawanikwawo rubatsiro rungaitwa rwunikwanise kuone zvingandiwandudza. Ndinazvo zvimwe zvingandine ruzivo kana zvekuchengeta huku pana panoita basa rekuita zvemifushwa zvevalue addition zviya asi zvimwe zvacho kuti ndizviite nendisina zvikwanisiro. Zvimwe zvikwanisiro ndaizviona kwavari. Saka pari zvino hazvichaiti techingoraramawo nepensheni yavo iyo. Saka mamwe maprojects endikuti hapana penya kuti nopota chimbobudawo kuenda kumisangano inenge ine madhona anenge achibatsiridza aya. Amwe anouya pano achibatsiridza mwana waenda taura ananzi Shwati uya kakasara kari kasvawa. Ngeamwe madhona anenge achiuya achibatsiridza pamaprojects ekuti kuri kuti mukanyafamba pamusha uno mwana iye akakwanise kuwaniswa tsuro kuti atange project yekuti mukukura kwake azonge kubatsiridzwa. Pari zvino ari kumbodzidziswa ngeHigher Life Foundation asi Higher Life inodzisawo maschool fees asi zvimwe zvikwanisiro zvingadiwa pachikoro mabhuku, mauniform, mabhegi kunyange chikafu chekudya ari kuchikoro wana. Ndo zvindiri kuti dai pangaita kuti iwo wakakwanise kuwana zvingaite kuti wabatsiridzwe zvakabata semhuri. Inini nemukomana uyu mukuru uri ari pano wakambonga achiitawo marikicho ake kumaguta asi ndakasvika pakuzoti iwo mwana ibve kumaguta kouri
ngekuti izvi zvinoti tibatsirana. Kunyangwe ndambobuda ndaenda pamusangano ndaenda murwizi mumawasheni mvura yedu iri kure. Mvura yedu totoiona kure. Panguva shoma yanenge achida munhu unonga sei achiaona. Ngezvimwe zvendiri kushuvira kuti dai ndingakwanisa kuti mvura ikanga iri padhuze handichaenda kumagadheni ari kure ndakwanisa kurima pano pamba. Ndichiite maprojects ari pamba pano. Kana akwanisa kuwanawo kana kuti kamudziyo kuti ngechivabatsiridze kuenda kuzvipatara kuya nekudaro. Pawanenge wari free wasina pakanya kuadzimba tombotorawo mudziyo uya tichiti mukorore chimboende kumarket nezvinhu izvi pamwe tikakwanise kudini kurarama. Inini wacho pachezvo zvangu utano hwangu hauna kutomirawo zvakanaka. Ndine dambudziko rearthritis. Mabhonzo angu anorwadza nekudaro. Saka nechingomanikidzao ndoti zvinokwanisa zvacho. Ndaimboedza asi handichakwanisi kuti ndingazonyanya kuti nenda kuti zvendiri zvachozvo ndichichiwabatsiridza ndiri padhuze nawo. Ndinoda kunzwa chokwadi chenyu kubva pasi pemwoyo wenyu chaipo. Mazororana nemukomana wenyu achikutaurirai nhoroondo yake, mafambiro akaita, sekutiudza kwaaita, nechiitiko chaakaita muhondo chinozikanwa nenyika yese, chiri mumabooks of history as well. Zvichida chakatomanikidza kana Smith wacho kuti zvakutiwa nemagandanga zvikaita beta tigare pasi titese titaurirane. Mozoona upenyu hwamuri kurarama nebasa rakaitwa nemurume wenyu neupenyu hwamuri kurarama pazuva ranhasi munonzwa sei? Ndinozwa kurwadziwa ngekuti pari zvino kunyange wari kukura izvozvi watombozvikoshesi kana kuita sei. Tingatoti musi wa24 December chaiko ndanga ndinawo mwamutare ndichida kuuya nawo. Wobva wangoti driver musatanga masimudza kombi ndimbomhanya kupi kutoilet ngokuti wane dambudziko rekuti kuno kunonga tifanira kuenda patoilet. Saka mamuzwa ndichiti pakude chekuti achide kuenda apo napo haisi nyore kuti angozoti mubhazi ndiburutse anotokwanisa kutukwane wangu. Umwe mukomana wechidiki tingandoti age yekuma 27 years wanga akamira pa iyo zera iro wanga akamira paside pekombi yemwe atakagara. Ndovatati pane umwe mukomana anga ari padhuo apo panozi pakadoma payanga apa ndikati uwabatsiridze ruoko rwawo haruna simba rokuti wanobata uko. Saka zvakataura ndo zvakandibhuwa ndikabva ndasvike paudzamo kuti uruziya kuti asvike pakutaura mazwi aya kuburikidza ngemunhu. Zvikazi madhara akadai aya ndiwo amwe anenge akabata zvaakabata kudhara kare kare apa zvakuapfukira manje. Ndo zvinoita kuti madhara akadai asvike pakudai. Munozwa ndakasvike pakuti handinyanyi kuda kuite noise nevanhu asi ipo ndakagumbuka hazvizondibate zvakanaka. Saka ndozvoti hey dai pangange kuti kalife kawari kurarama izvozvi kange kanombozi sadabudzwe mbijana kuti wange kurarama zviri nani asasangana nezvakadai ngokuti mazwi iwo wakandirwadza zvokuti ndakasikatodi kuti iwo ndiwataurire. Ndakatozvataurira later kuti pane mukomana wandakanetsana naye pakombi paya pemakaenda kutoilet wanga kuti semazwi enda asinofara ndiwo. Saka semunhu wakaitawo basa guru kudaro dai angarangarirwa ngokuti naona pane mikana imwe kuti umwe ungakwanisa kunge achitoti une zvaatongoitawo zvidiki asi zvichitendwa kuti uziwadai. Semunhu wakaitawo basa muri kuona zera rewari 73 years pasi pemwoyo mapa ndo zvinozokwidza zvekunyangwe nemabp pari zvinotomwa mapirizi ebp pamwe ifunga yekurangarira kuti ndo zvindinoitwa ndiri kushungurudzwa kudai ngewana wekuti wakatozobarwa manje manje asina ine kuti waite free kudaro inyaya yekuti ndakashingira kuzvipira kwaakaita kuti kufa nekupona kunoitwa ngewashoma. Saka ndope ndiri kuti dai aicherechedzwawo kucherechedzwa kunoitwe wamwe zvingapinde kutibatsira kana kunyange kuti munhu wazotorwa ndiMwari nguva yake yakwana unozwa akarerukirwa handiti munozviona. Saka kunyange newana mukukura kwawo tinawo wana ndingatambomutaura ukuru hwemhuri yedu vanenge vandoroona dzondangariro. Pane mazuva aita itomboti pamwe vatombobudisa madhiski amweni achibudise nhoroondo yemafambiro akaita nekudaro asi mukuona ngenyaya kuti zvikwanisiro zvimwe zvinenge zvambozofa zvichamanejiki wana vachatombozivi kunyange nhoroondo mafambiro akaite chii baba asi anonga achiti saka kana baba edu asina chinombobatsirika pewari inyaya kuti kudofo here wekuti ana kuenda kuchikoro kuti pamwe angadai wazve pamwe ari minista kana chimwe chiro asi izvozvo zvawakaita hatina tarisiro maningi kuti ngazvitendwe. Mwari hake unotenda vanhu asi pari zvino
zvimwaona ari ndo zvindakukumbira rubatsiro kuti zvimwe zvacho hazvinyasi kuti anombodonha wobva waita nowe. Saka zvinotirwadzi kuti dai anga ari munhu ungarangarirwawo ngezvimwe zvekuti sezvo mwana mukomana mukuru ndiinaye pano neni ndiripo tichingoonesana pane zvaanenge afunga nhasi dakumbopindawo mutaundi dakumboonawo mashamwari angu dakumboende Harare dakumbodai kudai asi asina puresha yekuti mwaanofamba anenge achingundurudzwa ndo zvimwe zvindandiri kuti dai zvingabatsirwa nekuti vanhu veZimbabwe kana wachinge wachizozwawo azive kuti munhu uriko uri kurarama. Pane vamwe vaitombofunga kuti hakuchina ndosaka maona tauya kuno vanhu vazive kuti munhu ari kurarama but kurarama kwaari kuita kwacho mukaona kunyange nemba yetiri kugara pakaita macyclone zvikadini ani mukatarisa kamudenga kutozotsvaga mazenga wasikaenderani nezvaakaita zvaenda nemhepo. Saka iye wacho kuti achamaneja chakwidza pamusoro kudini isusu wanenge wakasimba newana wakurawo wana wake wari kukura zvikwanisiro ndo pasina. Makasununguka here kuti tigozopa mhuri yeZimbabwe nhamba dzenyu imi mitoziva kuti ndimunogona kugana muripo kana kuti dzababa kuitira kuti mumwe wemwana weZimbabwe asiri hurumende ayo anenge angosundwa nenyaya yaComrade Member oti amai Comrade Member ndanzwa muchiti muda zvikwanisiro ndine kadhora kandinako aka regai ndikutumirei. Makasununguka here kuti tipe ruzhinji rweZimbabwe nhamba yenyu kwete kuti vakubvunzei nhoroondo asi kuti vakubatsire kuvandudza upenyu hwenyu nababa nemhuri. Ndakasununguka ngokuti last week ndakatombofonera MP Honorable Maposa wakangoti senda message ndine fungu yakuti kana paine pangabatsirika kuti ndiwandudze project yekuchengetwa kwehuku kwendikuita panzapo ndandine target kuti ndikakwanisa kuita sei kuite huku dzakawanda ndichiendesa kumamaketi kubudikidza ngemaNGO atinombotrainwa tichidzidziswa aya kune kwakatiratidza kunodiwe huku ngeuwandu. Saka ndachide kuti ndione pfungwa yekuti ndimanage chii project kuti ndiivandudze kusvika penduri pamwe tikadai tikwanisa kuzonga tichidaiwo tichikwanise kudini kurarama tiri pano. Ruzivo rwekuchengete huku ndinarwo asi zvikwanisiro zvekuti ndiwandudze project iyo ikure hapana. Saka kana mhuri yeZimbabwe pana anenge achiteerera ungada kundibatsiridza nemhuri yaComrade Member phone number yangu inoti 0778 684663 0778 4663. Kana pari paEcocash panobudisa zita rekuti chirizere first name and surname. PaEcocash rinobudisa kuti Sheri Manjonjori SHERRY Manjonjori. Anditika ayo amai ndinokutendai muchine zvokuwedzera here baba tichitaa kuvhara chirongwa pazuva ranhasi. Ndingoda kuwedza chivhotori endatauri dai ndikaona imba Mwamutare neimba Harare kuri kuitira kuti anonga mwana anenge kana ino anoti Mwamutare aikauzonetsika kuti ndinoenda Mwamutare ndinosvikira papi nende Harare ndosvikira papi ndikanda Harare kwazi hapana kusvikira ndikanda Mwamutare hapana kusvikira ndikati imba imaone uko nekuti zvekare tione mvura panapa mvura inoti isisu kwete yanikibwa inoti isisu pano maningi anochererwa mamvura and so on asi mvura isvike pamba anditika aya tazvinzwa sekunzwa kwamaita veruzhinji maibvunza vari kupiko Comrade ava vakarova matengi nguva yeSalisbury vapenyu here vari kurarama sei? Mavanzwa vachitaura nhoroondo yavo pazuva ranhasi, mavanzwa neshuviro yavari kuda mukati meupenyu hwavo. Hongu kune vamwe zvinogona kuita kunge zvihombe asi vari kuti one basa randakaita izvi ndiro chishuviro changu. Manzwa nyaya yepurazi ravakapiwa, nyaya yacho payakafamba napo. Nhasi vari pano pamusha vagere.
manzwa amai manjonjero achitaura kuti chishuviro changu ndechekuti ndivandudze project yandiri kuita yehuku ndichizotengesa kuitira kuti ndikwanise kuchengeta baba pamwe nemhuri vane mwana wavo second born akashaya zvakare akasiya muzukuru. Muzukuru iyoyo ari kuchengetwa nekamari kari kuchengetawo sekuru. Kumhuri yeZimbabwe vativo kana paine vakasununguka kundibatsira nhamba vakupai. Kana muchinge maakufona kuna mai manjonjoro kuti muvabatsire, musatange kuvabvunza zvakare kuti muri kurarama sei nekuti baba naamai vatozvitaura. Kungofona, no amai ndanzwa nyaya yenyu ndafunga kuti ndikupewo apa mubatsirike. Kwete kuzotanga kubvunza kuti saka vazobhomba matengi ekusosberi aya vakazofamba sei, izvo vazvitaura. Tinovimba kuti semhuri yeZimbabwe nekupa kwamunoita muchabata mai manjonjori kuti mubatsire mhuri iyi. And as we conclude, this is the Zimbabwean history by a Zimbabwean for Zimbabweans. Kana vachitaura vanoti nyaya dzekuhondo dzinotaurwa nevene vadzo. Zim News TV cannot promise you anything, but we say we put you first. We put you first, our subscribers. We put you first, our followers. We put you first, you, the viewers. We put you first, our guests as well. And from Chimani Mani with my producer, Frank Wesere, my name is Robert Tafumane. We say stay tuned as we put you first. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo manya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo manya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorira mumakomo manya takabatesa